Munhu wese muZimbabwe aramba the rule under the leadership yeZANU-PF. Pari kuonekwa kunzi the ruling party ZANU-PF service provision yavo pamwe chete matenders avo chinazoratidza kuti vakomana ava vari kuluta mari zvakanyanyisa. Sana venda mashoko ari kuonekwa panapa kuti mavoices now they are rising up. Vanhu vakuda kuunita kuti aiwa tiwi tiende against this regime. When subscribe like on the bell icon. Vanhu vakuona mapictures ekuindependence mamwe structures aivakiwa, vanhu vaibvunza kuti imari yakamboshanda apa. Mukaona maroads mota dzichitadza kutofamba chaizvo panapa panobuda pane nyanhau yomudanirwa ichinzi at this moment and time Zimbabweans need to be more united than ever. With this strategy of buying influential cars, we don't know what will exactly happen. Comrade Nyoka Mabunu was sold out by our close friend. Luckily, he reached out quickly and we rescued him. Siyai kutengesa please. Mashoko anobuda panguva ino iyi. Panapa tiri kuona kuti aiwa vana kudzai aiwa vasari vakaurika vachiti aiwa Zimbabweans aiwa we need to be united and we must rise up. Zvasati takamboita ndoda kuti zviri kuitwa aiwa nethe regime captured politics and the likes panguva ino vari kuti aiwa hapana kwatingambosvika. Even 2028 tinosvika nyika yese yaparara. Mashoko ari kubuda achitaura panguva ino inoonekwa kunzi aiwa vana Nyoka Yemabhunu kunyange fake news dziri kutendera dzakasiyana siyana maversions akawanda wanda pamusoro aiwa pekutengeswa kwangoitiwa nevanhu aiwa vanenge vatengwa nethe regime vari kuonekwa kunzi vana Nyoka Yemabhunu kuexpose kwari kuita the regime aiwa vachiuya vachiudza chokwadi panapa their lives they are now at risk. It is so touching tichiona vanhu munyika yeZimbabwe they are dying vachiona kuti even muzvipatara hamuna drugs and tablets, but each and every day, day in day out, mapastors vanhu vanomira pamberi pechechi pesangano vanoaccepta kunopuwa mota dzavanonyatsokuziva kuti aiwa mota idzi mari yadzo aiwa imari iri kukonzereswa iri kuita kuti vanhu vasafe munyika. Mbotidzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi kune comment section medu. Udze mafungiro enyu pamusoro subscribe like the bell icon.